Ari kunyepa masi vakauya kuma 1 masiku akasvika achinoka vanhu ndiri padoo ndakabuda inini kubuda ndakatora uyu murume akamira papi panze ipapo anzi mai Samantha ndini ndauya anzi murume wenyu auya papi pamba panga achinoka izvozvo ndati baba vaSamantha ava vakavharira mombe kuma 5 vakapinda mumba varara vati baba vaSamantha vakarara mumba Mirai ndivashese. Ndakavashesa baba vaSamantha ava vakabuda panze. Kubuda panze uyu murume haana kutaura akatanga kurova baba vaSamantha ava. Handiti ka ava vakaenda kunotaura kuti murume wenyu hanzi nezuro vakafurirwa ava nevanhu kunzi endai munotaura kuti murume wenyu akarova murume wangu. E, chipini munogona kutaura kuti chipi but chipini chinoitwa vanhu muchinge mawirirana muchidanana. Inini nyaya yandikuramba yekuti ndinodanana nababa. Haana kuenda akashanya but ti kushanya kwaakaita ka akagumbuka kuna akaenda kune vana vedu saka izvozvi ari kushowground kune vana nekuda kwei ko kungogumbuka kwenguva iyoyo ndokuenda ndozvinhu zvakamugumbura chii iyo nhau yacho yakauya kutaurwa naamai ava iyo yokuti kudii yekuti ava vakanditi vakanditi ndanga ndina ava kumba kwavo Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set, and plaster products, tile adhesive, and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating, or upgrading your ceiling, Skimmer Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship, and impressive results. Contact us for quotations, prices, and bookings on the numbers on your screen or visit us along Gweru Road, opposite Metro Pitch, behind Housted Brothers in Gweru. Ndichataura chokwadi pamberi pedare. Chataura chokwadi pamberi pedare. Pamberi paMwari. Pamberi paMwari. Manje isu zvarakaenda muchechi nhasi mavizera. Sei? Mwanakomana, simudza ruoko rorudyi. Ndichataura chokwadi pamberi pedare. Ndichataura chokwadi pamberi pedare. Nepamberi paMwari. Pamberi paMwari. Notenda. Tamira zvokwadi zvenyu. Kutarira dare nguva imhosva toda vanhu vakati ngwangwa. Muri hama nehama here apa? Kwete. Saka sei mauya muri nyaya yenyu ndeye? Handisi handi inini pa green ya ya green ndiri kunzi ndakaita chipini nana. Saka ndakubvunza ka ukama hwenyu ndovamira sei? Saka ndotaura kuti handina Mune ukama. ukama here navo? Handina ukama nawe. Ndiani wenyu angawaona kwamunogara kwacho? Munogara kupi? Ndogara kwaChitunha vanogara Kwavanogara. kwaChakaoma. Kwachakaoma. Kwese ku- Zvaiitika isusu Mirai. Mauma yanopinda zvamusina kuita. Muchandiudza zvisina kuitika kana kuti zvakaitika zvamunofunga zvakaitika inini. Handiti? Munogara mese kwaChakaoma. Aiwa indogara kwaChitunha vanogara kwaChakaoma. Vanogara kwaChakaoma. Saka mati hamuna ukama naye? Ukama hatina asi tenge tine ushamwari namadzimai angu nevanhu vekinitsi. Handina ukama hweropa navo Eh. asi ndine ushamwari navo hwakadai hwakadai. Tochienda tochida Mwana pasi. Ndochokwadi ndosanga ndaida kuedza kutsanangura. Munotaura zvamune mabvunzo ani so that kana tichizokwanisa kuenda go deeper tochiita go deeper. Handiti mati ndiyani wenyu? Ishamwari yemadzimai angu neni nemurume wavo tenge tiri ushamwari. Oh. Ishamwari yadzimai venyu ava? Neni nemurume wavo taifambidzana. Ishamwari yenyu futi imimi? Ini nemurume wavo taifambidzana. Kai pamwe ndozvamunoda kunzwa. Taiwirirana. Tisati taipinza kuno. Vedare pane anzwisisa zvauri kutaura here? Varungu ava. Yes, taurai tinzwe baba. Kana manzwisisa zvauri kutaura. Ya, zviri pachena kuti izigzag yakaitika ipapa. Hazvina kutaurwa nedare ka izvi nekunoku. Mazvinzwa? Taurai chokwadi chii? Chamapika kuti mutaura chokwadi apa. Ndozvandiri kutaura. Shamwari yenyu imimi. Murume wavo here? Kana kuti ndini? Zvazvaita eh, kugara taiwirirana nevarume wavo tichienda kuchechi tese. Handiti? Hamuna kupindura mubvunzo wangu. Shamwari yenyu imimi. Ndeava here kana kuti murume wenyu? Anga ari murume wavo. Okay. Ava hamuna shamwari navo? Ari pano here murume wamai? Kwete. Mudzimai wenyu ari pano? Haapo. Saka manguva muri two. Kwemwaya nani? Ndava ndega. Ndauya ndega. Ndine shamwari dzedu. Shamwari Musasimudza zvenyu ikoko pamagara apa kapa zuva ndirenyu rokutiudza nyaya dzenyu. Ava vari kutsanangura nyaya yekunzi mune chipini. Votsanangura yekuti muri kuti hachisini kuda kuenda. Mati kudii? Ava vati tauya padare nokuda kwokunzi chipini naamai avo. Saka chipatsanura yekuti hachisi chipini nokuda kwei? Ah, ini handizivi hangu zvechipini. Ndichandongoziva chakuta kuti ine murume wangu akashaya. Asi ari mupenyu. Taienda tese kuchechi tichifambidzana. Avo vaichiwirirana baba ini ndichiwirirana adzimai vavo. Ndoushamwari hwatakavaka pakati pedu. Ndohwavari kutaura. Todzoka kumashure pamwe ukama hwari kutaura. Atezvara vangu vakaberekwa naivava. Ndozvimwe zvandoziva. Saka ndichitarisa ava mumusha ndenge vari ana sekuru. Dzokororai ipapo. Atezvara vangu vakaberekwa kwavo. Ndo zvandoziva. Atezvara venyu vakaonana neuyu vanotana chii nechii? Muzukuru. Atezvara vangu ini. Atete vavo ava ndo atete vavo ndovabereka atezvara vangu ini. Ndatambotaura zvezve kuti we are going to tiri kuita deeper ka tiri kuita go deeper. Saka ukama hwako uchiramba wabuda. Tinoda kuti ukama hubude sezvawaburitsa. Imi maramba ke. Ndiri kuramba. Saka zvinoda kuti pakafa murume wako wakabva tenge wakati zvamuza. Kwete. Vedare. Handi vari kubatawo nyaya iyi. Hayi inogona kutenderera. Rega tiende Ah, ukama tiite in short. Ukama uri. Chatoda kuburitsa chinhu ana. Toda kuku avo mukuru avo vari padhuze namaketo. Neighbor yenyu eh. Eh. Titsanangurirewo nyaya yakaitika baba. Yakaitika Zita ndiani? Luke. Alright, alright. Alright. Enda mira pakati. Mira henyu pakati. Mira pakati. Makatobva kumashure mbichana maona wawa ipapo. Kana vanyepa. Tsanangurai. Ya, vakauya baba ava nemudzimai ava mausiku mapast one achiti ava ndiri kunyenga mukadzi wavo akacheva uyu vachiti ava vachiti ehe unondinyenga nekuti uyu wakati ndisatanga kundiroora manje inini nga ndiri mumba vaitaura nemudzimai wangu ndinenge ndiri ndavara ndiri mumba avanoka dhiwa ndi ava vachiti mai Sama budai panze zvikuzoita murume wako zvikuita murume wako avaho vabuda vati handingonzwawo vati murume wako ari kundinyenga mai ndauya nemurume wangu adauya kuti ada kuzondiroora mai asadi kuti murume wako achauya kumba kwangu nekuti murume wangu ada kuzondiroora uyu ndauya naye panapa panapa izvozvo mai ndabva ndabuda panze inini kuti ndimbonzwa nyaya yacho ndabva uyu wabva andiko abva ndadonha pasi Ndakukudza ini. abva ndadonha pasi Ndandazviona. Uyu wabva apa vabva vasara vachiti sorry musaende sei musaende kure nekuti handisi andasi kuita ndakuzorota pamwe kutaurisana uyu ava vabva vatira vamira kunze kunze mbijana kwe kwepayard avatira vachiti hamusaende kure nekuti akatizoonesana nekuti hatitarisei anga achita azokurova Makarova papi? ndarova apo vane chimupini changa chakabata Neava. Eh. Ndambozvitaura ndi. Manyepero here kuti makarova munhu? Manyepero here kuti makarova munhu? Right. Ha, ndati maka hamuna kurova munhu. Zvaataura mazvinzwa. Zvaataura ndazvinzwa. Ndati makamurova here? Kumurova ndakamurova. Okay, tapedza. Kwete kumurovera nyaya yaari kutaura. Mirai kati ah, titaure. Hautiti mira. Mira zvatotopera taura newe tatopedza. Zviri kutaurwa hazviziri izvo. Kazhinji zviri kutaurwa hazviziri izvo. Ndikazoda kusimutora kazhinji ukaona kunge kuchitaura nazotaura munhu akati pangame unoteera uchipindura mubvunzo yaunongoti ukaita naro kuti ndingautaura kuomesa tsangamira yacho kuti mirai isusu muno mutambo takuti inyaya yekuti tichibatanidza tichida kunzwisa zviri kuenda nekupi eh, nharo dzinogona kuratidza chimwe zvinhu picha kuzi eh, mirira utaurirwe iwe wozopa vamwe yekupindura kuti zviri kutaura zvidzo pamusana pezvakati zvakati zvakati tichienda mberi tikada kuti huhuhu tichitaura hazvibude saka ano ndachida kuziva chete kuti zvaanotaura kuti akarohwa ndezvechokwadi here ndizvo zvandida kuziva chete ndiwo mubvunzo wangu pauri kuti saka wati hongu ndakuenda pane makaenda imimi kumba kwemukomana usiku muina baba pamusoro ichangamire isu kuenda nababa ava kumba kwavo andina kuenda kumba kwavo ndina baba Ende nyaya yavari kutaura yakatosiyana nezvandakatoendera. Haimi votare penyu pamuri kuziva tozodziona dzakasiyana kana dzakafanana. Inini ndakaenda. Mirai musati matimbobvunza wani mubvunzo watati kupindura. Akarohwa here? Akarohwa. Chitaure. Ndosi. Ini chandiri kuziva ndechekuti murume uyu ndiye akauya achinoka kumba kwangu. Akauya 3 times achinoka. Kechi 3 kuti inini ndizoenda pamusoro ndinyatsotsanangura nyaya sezvairi. Ava vanhu ava pavakatangira nyaya ndeyekuti vakadyisa huku dzangu nembwa. Ivo vari two kumba kwavo. Ndobva ndaenda vatotaurirana vakati vachabhadhara. Vadyisa huku nembwa. Imbwa dzavo dzakapinda mumba mangu mamune huku mabhurera. Imbwa dzevava nedzava. Ivava amai ava iva baba naamai vavo nemukadzi wavo. Wamba makati ava two manje teta kufunga kuti ava neava. Ndobva vadzadya ndobva taenda vatataura ndobva vati vari kubhadhara. Ndobva ndaenda vandaudza murungu wavo. Murungu wavo akati inini handisini ndinobhadhara ngavabhadhare vapi vanga vane imbwa dzakadya. Patadzoka ndobva vanditi isu hatina kubva nembwa kubinga murungu ndiye anofanira kubhadhara. Ndobva ndaona kuti hatisi kuwirirana ndobva ndaenda kwasabhuku. Sabhuku ini ndauya nevanhu hatisi kuwirirana ini ndiri kuda huku dzangu handina chandiri kuda chakawanda since huku dzangu dzadziri tu ndiri kungoda 12 dollars. Ndobva sabhuku ndobva vaendera ndo ava murume wacho ndobva wataura naye akati ndiri kukupai musi wa 10 August 10 July ndodakedza eh, kutsanangura pa pavari kupindira ndipapo inini pandakaenda kumba kwavo 10 July ndopandiri kupai mari mari haina kuita sei haina kuuya ava vapatikanobvunza nasabhuku vakabva vapinza yekuti ndinodanana nechi nemurume wavo mushure mekunge vapinza nyaya mukadzi wavo uyu weava ndovapinza kuti ndodanana nechi nemurume wavo tibva tatotukana ndibva ndaenda kumba kwanga sabhuku vabva vanditi imimi musaite sei musaenda unovabvunza mirirai vauye vaite sei vauye vanayo mari kwandiri ava vakaramba vachiuya kumba kwangu vachinoka vachinoka inini handina kutoenda kumba kwavo usiku kana kuti ndakatoenda kuma kuseni zvekumanhingiri mushure mekunge vabva kumba kwangu inini kuma kuma 11 vakabva vauya kumba kubva ndamuka kuseni ndibva ndaendera dzimai wacho ndikati imi mama iwe murume wenyu mubvunze kuti nezuro anga ari kupi ava avabva vataura vakati nezuro vakatobuda sha vakatouya pana pamba na 11 ndisha kuti vanga vari kupi yange pavakabuda pamba vakabuda pamba vachimhanya ndikatovashedza vabva vaine doro kwanga vabva saka ini ndisha saka zvikureva kuti chokwadi vakauya vakakunokerai vaida inini vaida kuona imimi eh vachidei vachida inini kukudai zvekukukonza eh ndopandikaenda kunoudza mukadzi wavo ndikati inini paipa takanetsana makatanga kutaura nyaya yenyu kuti todana nemurume wenyu inini murume nyatsoda kumuona kupi kumba kwangu ndomashoko andakataura navo ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba kwangu ah, vakapinda baba baba eh, ah, vakapinda papi inini ava nenyaya yangu handisi kuziva kuti vapinda papi inini kwandiri baba ava nenyaya yangu handisi kuziva vapinda papi vanga vasipo Tinzwa amai naye amai tiudzisve amai ndivapa ndimai. Mai Samantha. Murume ndoba. Yakamira. Muchembere ari kunyepa masi vakauya kumawani masiku akasvika achinoka vanhu padoo ndakabuda inini kubuda ndakatora uyu murume akamira papi panze ipapo anzi mai Samantha ndini ndauya anzi murume wenyu auya papi pamba panga achinoka izvozvo ndati baba vaSamantha ava Vakavharira mombe kuma 5 vakapinda mumba varara vati baba vaSamantha vakarara mumba. Mirai ndivasheze. Ndakavasheza baba vaSamantha ava vakabuda panze. Kubuda panze uyu murume haana kutaura akatanga kurova baba vaSamantha ava. Ini ndakataura kuti ko indava. Kubva uyu murume akati ah murume wenyu ari kukunza mwana kusumuka munosusudza ka anzi uyu mingi uyu mudzimai ini ndakataura noda kumuroora mudzimai uyu mudzimai mudzimai uyu e akadai anzi ehe uyu murume akandibvunza kuti inini anoda kundiroora so murume wenyu auya kuti kumba kwanga vasamasa vauya nguvai ava vakarara papi mumba Uyo murume ndakapinda papi mumba ndatanga kupisha baba vaSamantha kuti vaende papi mumba akatanga kuda kupinda papi mumba akauraya ndiri kukwatura dhoo rese chero mukaenda mukatarisa dhoo racho akakwatura murume kubva ipapo akatiza kwasara uyu mudzimai akasara anzi hai musaende kupi kure Zimai titaurirane ava zvese vari kunyepa vakauya kumawani masiku. Uyu ndakamuroyera inini tanga tichinwa wapashuma takatanga tichinwa wa kwamaandrea kwaitwa makuwa eh, last week Saturday Baba akatora hoho wangu tonga pane svondo rese ranga atora hoho wangu. Kunzwa. Maria, mubvunzeyo yari yako. Ah, Mubvunzeyo yari yako. Atora hoho wangu aenda para. Handiti ka. Tabva vangu vandamubvunza inini ko shamwari wakati unondipa mangwana mari yangu. Unotengesa hoho here? Eh. Eh. Ndati mangwana unondipa uri kundipa mari yangu wakati unondipa mari yangu. Mari. Eh? Angatora mari. Wedola. Super. Super. Aiwa wa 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 Ndabva ndanhingirikina. Ndabva ndanhingirikina. Ndabva ndamuti shamwari chindipa mari yangu tiri pamudhara shuma. Abva anzi amirai ndikupai mai manje. Ndimuri kuona. Apa dzinga dzakumwa chii? Past 10 tichitomwa hwahwa tiri patuckshop pamudhara Shuma apa tabva kwamaAndrea kwaitwa makuva. Uyu akaedza kuda kunditiza handiti ka pendiri kunotarisa kuti munhu ari kupi munhu apinda nepana Mike paya paya apa achibva atenderera nepana Mike nekukanyirwa hovhoni nana Mike apa achibva apinda nekaroti kai ini ndandamuteera Unzwa. Ndamuteera ndakasvikomubatira padanga pavo pehuku pakona apa. Ndopandakamuridza mbama. Ah, ndiri pakona padanga pehuku so. Tazvinzwa baba. Apa pane nyaya mbira. Eh. Yewawa. Eh. Neshanje. Kuda kumbodhira nekuti makaenda kunorova kumba kwavo zvakaonekwa nani aya. Ndozvandiri kutaura kapa ndiri kutaura kuti inini ndakanomurova nyaya yekuti ndaida mari anga andinyebera kuti ndikukupa mari yangu obva anditiza iye yange ane mazuva ndobva ndatoti munhu arikutamba neni ava baba ka vakutambira bhora zinamoyo zvese zvavari kutaura vari kunyepa dhora rakaterwa munhu kunorovera munhu makazviona kuti ndiri kukuudzai ka nyaya yako iyi baba nyaya yenyu iyi yechipambi ndeyamikuvanza iyi Ah. Saka pamakamurova muchida dhora anga varipo anga vasipa Yanga iri nguva yamakamurova? Ndakamurova dzanga dziri kuma 10 atakabva nguva ivo panhingirira pashuma iyo. Aiwa ngobvunza. Mimi ndinoruza time dzenyu. Munodaro ndakamurova nguva yakati. Kuma 10. 10. Eh. Kuma 1. Dzeusiku. Eh, yakauya kuma 1. Wani kungange kuchiri kuvhurwa. Imi musadere kana kuti zvo munhu ukapikisana nedamba rakati izvi mirei kuwanguwa amai vabvunzwa kuti kumanguwa Shanje hadzirambidzwi nda shanje yerudo handiti. Ava vakafirwa vanonzi afirwa asunungurwa handiti. Dzimwe nguva makaonoka vachitambudzika mukati regai ndite Batsire. Ndibatsire semunhu wemurume handiti. Kwete. Eh? Kwete. Adzimai makaudza here nyaya? Adzimai vangu vakauyiwa naava kunotaurwa zvekutoti izvozvi kana kumba kwacho hatisi kuwirirana izvo zvavapa handiti ka ava vakaenda kunotaura kuti murume wenyu hanzi nezuro vakafurirwa nevanhu kunzi endai munotaura kuti murume wenyu akarova murume wangu saka adzimai venyu tikauya tikavadaidza kuya muno mudare havasi kuzosapota nyaya yenyu vachasapota nyaya yevanhu kutora ndozvamutaura yekuti Kuti havasi kuzosapota nyaya yenyu imi yekuti hamuna kurovera vashandi. Vanosapota nyaya yavo yekuti aiwa ndakaudzwa kunzi vakarovera vashandi. Ndozvamutaura here? Ivo ka zvakatovarwadza madzimai angu. Tonga kutaura vakauya izvozvi. Eh. Vari kuside. Eh. Vari vari kuside ndipo adzimai vakauya. Zvazvinoita ka vakadzi vadzimai venyu vakauya vari kuenda kuside kwenyu here kana kuside kwevavo? Madzimai angu angaenda kuside kwangu ka kana inini ndatadza ko ndatadzira mukadzi wangu handiti ka aiwa ka nokuti ava ka vakaenda kunotaura kumadzimai angu kuti ningirikini vakaenda kunotaura kumadzimai angu inini handiti ka kuti um, ningirikini murume wenyu anga ana mai simba vakauya namai simba vakarova murume wangu vanofara here madzimai Havangabva kutambira zvisina umbowo. Badai. Ndanosvika pakupedza nyaya. Hai mamai. Amai, satarise vari kuuya. Pari kubuda nyaya mbiri dzokunzi uyu akaroerwa imimi kana akaroerwa wawa. Uyu akaroerwa izvezvo. Inini ndanga ndisipo nyaya ndatozoinzwa ndabuda asi inini chokuti ava vakarohwa nevava asi kuziva ndakatozoinzwa kunzi akarohwa zvekuti vakazoenda vanotaurira nevava inini nyaya yandiri kuziva ndeyekuti ava mai andikaenda kunotaura navo ava vava zvavari kuenda kuti vakazoenda vakunoisa zita rangu ava pemukadzi wavo pamusoro wedu ngataure nyaya hwani inopera ndikuona pane ukama hwamuri kuburitsa imimi husiri hwekutaurwa kwachitunhu nekwachakomba tiudze ukama huri kutaurwa kwachitunhu Kwamuri kunzvenga ukama ndo paakuti atiti muri kunzvenga nyaya dzese ka. Izvo zvakudai akamhangara wacho atiudze. Aiwa tikazotaura hamuzouningina here mozi ati pane zvimwe zvekuti tenge tambonyarara ka totonani yenyu muri kungoinzvenga but nekuti pamwe tenge takanyarara. Ingotaura nyaya yenyu kana mune mhosva munenge munayo kana musina munenge musina. Ukama hwamuri kutaura hwamataura panapa hwekuti ambuya uhu zvichiwa hau hausiriwo. Ukama hwakatekeshera kwachakaoma chirandu tanga tiri tese nezuro kaizvi. Ukama huri kutaurwa nevanhu handira hwamuinawo kana tikahuti tidedze musangano kwachakaoma ukama hwenyu chaiwo chaiwo hahusiri hwamuri kutaura. Taurai ukama chaiwo chaiwo. Dedzai vanhu vacho. Haisa kukuudzai muhurano tozokudeedzerai vanhu. Taurai chete ukama asi toda zodeedza vanhu. Imimi munogona kuzvimirira mega. Taurai imimi Ukama chokwadi. huri kukomblenwa nevanhu pakudanana kwenyu ndehwekuti Baba vako iwewe na murume wenyu akashaya imi mukoma nemunin'ina muri kuhuramba here? Pachii? Aiwa, ndati muri kuramba here kuti mukoma nemunin'ina? Right. Mataura zvakanaka kuti vachinzi ana amai vavo ndizvozvo here? Ndipo mukoma nemunin'ina pana ana amai eh. Right. Toti ipapo vakaberekwa vese kwaMujeki vari right. Ah, ah, pandingotaura ndepekuti ndizvozvo here kuti baba Kwanana asekuru vavo ndokwamujeki handirambi ipapo. Pane pandikuda kuti ungondidaira. Ndokwavakaberekwa kwamujeki. Mudza pandikuda kuti mundidaire. Toda kuti tifambidzane kuti. Saka iwewe na muri chine chii? Right. Iwewe namako uri chine chii? Inini vanga vatova sekuru. Sekuru. Ndasekuru vangu nokuti kwakatorwa one amai vangu. Amachengisiwe. Two kwakatorwa namadzudzo. Mumba mamako imomo. Aiwa. Mirai kani titaure. Ndada kukuudzai ka. Ndakakomplainirwa katera munhu ndini ndakakomplainirwa. Ndiri kuti baba vako iwewe. Eh. Handiti ka. Namako amai vavo vamwe chete. Ndizvo here? Right. Mimi makati baba vako namai Tanga wadaira pokuti baba vako iwewe namako handiti ka. Eh. Ndova ndikuti mukoma nemunin'ina ndizvo here? Musati zvimwe muchatsanangura zve. Eh. Ndizvo zve. Kuti baba vangu namako vakabereka kumwa chete kwamujeki. Ana mai vavo ndove kwamujeki. Eh, ndove kwamujeki Ana mai vavo ka. Eh. Zvekuti baba vako na mako mukoma nemunin'ina ka. Pakuningirina paukama hwekwamai ka. Hwekwamai vavo. Eh. Kuti mukoma nemunin'ina. Eh, hwekwamai vavo. Saka vanenge vari amai vavo. Ava vanenge vari amai ako ka. Pachi havazi muzukuru wavo. Mukadzi wamako. Right. Mukadzi wamako. Ndopandakuenda manje. Eh. Mukadzi wamako kana muchiti mukadzi wamako imimi ndamai vangu. Kwana baba wangu vakatora sei mamako? Iyoyo mozati takatodzika nadzo takadzinzwa dzese dziriko. Tikuti ukama huri kukomplainwa nevanhu. Hameno ndati imi. Ndo watiri kutaura. Pari kubuda chipini. Pari kubudira chipini haisi chimwe chese ichi ndechekunzi baba vako iwewe nemurume wevava mukoma nemunin'ina kwana amai vavo kwamujeki saka iwewe muchitoona ava maiona vari chi ndibaba zvekuti vanenge vari amai hwamakuda kupinza uhu tiri kuhuda futi panapa apa because hune zvimwe zvipini futi zvakatokura ehe asi ichi chiripo ichi handichizive ini izvozvo tiri kutozviziva kuti zviriko handiti ka asi ichi chi ndo chiri kuningirina ichi chekuti nhasi kana charamba kuti hachisi handika chinoenda kuvanhu vaitoona kuti imi andamuzvinyepera isusu ini Maona ka pane nyaya. Mapaona? Hamene kana mapanzwisisa but pana achitaura ini. Ini ndiri kunzwisisa zvamuri kutaura. E, chipini munogona kutaura kuti chipi but chipini chinoitwa vanhu muchinge mawirirana muchidanana. Inini nyaya yandiri kuramba yekuti ndinodanana nababa ndo nyaya yandiri kuramba zvangu. Zvekuti kwana mai vavo pamutaura shona ndikuinzwisisa asi zvekuzoti chipini ndinodanana nababa. Saka ava pamamuchivaona mazuva ese mamuchivati ndiye murume. Inini ndichisvika mumusha ndakaudzwa nyaya yekwa yekwa yemurume wangu. Taingoti madzibaba, madzimai sekuru, kwete shamwari yangu sekuru. Handisi shamwari yavo, ini ndinotamba ndinotamba nemukadzi wavo. Ndozvandikutaura avo ndozvavataura kuti iwe imimi vakakuonai muri shamwari yavo uyezve murume wenyu anga ari shamwari yavo ndozvavataura. Ini handisi shamwari yavo. Asi ndozvamataura here? Dare mamunzwa kuti chine nyaya yeushamwari watazopedzisa panapa kuti aiwa imimi mauya mega waya vega mauya muri two mashamwari nemashamwari kunyepa. Mukubvunza inini? Imimi pamamuchivaona mamuchivati then pesa apa taingoita madzimai anengirikene kana kuti ambuya zvese kana shamwari aiwa kuti ushamwari handina ushamwari navo ndaita ushamwari nemurume wavo ndaita ushamwari nemurume wavo Ngatitaure nezvinhu zvakajeka. Ndiri kuda kubvunza chete kuti ava vaviri ava vanoitana chii paukama hwamuri kutaura kuti pazoda chipi? Uyu ane uyu anenge ari mwana uya. Uyu anenge uyu uyu anenge achiita amai. Saka nhasi zvaita sei? Zviri kurambika. Saka kana pane ukama sezvamuri kutaura izvozvo hmm. uyu uyu dambudzwa achidzi uyu ari kuti amai paukama hwavo ndizvo eh. saka Ayopedza nyaya ka. Chanetsa kuti chii kwati. Mwana akachiva mumwa. Ndizvati kuti munga mutaura mapoints baba zvamaita muchapedza kuti ti wezi ma isusu anoona chati kuti takotaura takati ndo nyaya iripo yava kuda kutanga havo kudefend. Eh. But da chiri kuita titi vanhu vari kunyepa manje. Ndichoti mukuona ukama uku. Ndokuti havangazoti zvichokwadi pamberi pedare votanga kuhwanda uyu haa taingoita naushamwa pane ukama hwakasimba hwakadai handiti ndozvakuratidza kuti nyaya vese vari kuita chiripo ndechekuti vanoda kukanganisa pfungwa asi chokwadi chiripo Eh, chiripo chokwadi nekuti mudzimai wavo akatoenda kumusha nekuda kwenyaya iyo saka ngeexhibit yakakwana Ende murume wacho azvitaura akati nekuda kwenyaya iyi hatisi kutowirirana. Ende takanyatsotarisa nyaya yedhola yobva yachinzi chii nyaya yenyu hanti yakaenda nekupolisi yakaenda kupolisi kana makanzwa kupolisi kuti takaitaurirana chitiri kudii ah hatisimbotaura kuti kupolisi hazvi kupolisi hatiringoni tingotaura riri takatoinzwa ava takatozovabata nezuro tatobva kwenyu amai matanga here kuzvinzwa nhasi kuti mudzimai wevava akaenda nekuda kwenyini Totenda. Mukazvinzwa? Ndikutozvinzwa ipapa. Inini ndiri kutaura kuti nyaya iyi payakaitika. Mushure mekunge ndapedza tana ndomusi pandakabuda. Asi chizviziva ipapo. Handina kuta pamberi paMwari wangu dai. Asi nhasi mazvinzwa pa kuti mudzimai wevava akaenda nekuda kwenyika. Ndozvandiri kutonzwa muno. Mazvinzwa. Eh. Haana kuenda akashanya but kushanya kwaakaita ka akagumbuka kuna akaenda kune vana vedu saka izvo zvaari kushowground kune vana nekuda kwei ko kungogumbuka kwenguva iyoyo ndozvinhu zvakamugumbura chii iyo nhau yacho yakauya zitaurwa naamai ava yokuti kudii yekuti ava vakanditi vakanditi ndanga ndina ava kumba kwavo handisi kutaurika ava vakanyepera mukadzi wenyu vakatofurirwa nevanhu ava kuti ava vakatofurirwa nevanhu nokuti vanhu vacho vatoripo vakuafurira vanhu ava anaitai nanani green ava nana mailindi nanani green ava ndo vari kuruka nyaya dzese idzi Saka vanhu ava sei vanhu vese vari kumukira mukadzi wenyu? Zvazvakaita baba ka. Last time up pakatoburitswa mazita ekuti inini ndanga ndakunzi musango musango ukwaningiri inini ukwachakaoma anga achishanda kwashuma achinzi senzirai akutopuwa zita rangu mukadzi aishanda maningirikinu maningirinu mukadzi uye akazouya kumba ukuku achitoti Imimi muri kuti ndigirikini mukadzi we mukuziva here kuti murume wenyu akakuudzai kuti ndakudzisenzera kumashopu adzimai vakashatirwa futi kuti imimi munhukadzi angauya here achinzisenzera imimi iwewe uri murume wangu iyeye ndiye murume wangu here Paita nyonga nyonga matanha makazotorwa imimi musha mune vanhu muna sabhuku matanha makatorwa imimi kugadzirisa nyaya iyi yakapfumidza sabhuku ndakamuudza izvozvi ari kutozviziva vakaitaura nyaya sabhuku ndakamuudza izvozvi kana nezuro ndakamuudza zvese ndikumumuudza vakati chii sabhuku Sabhuku vakati ningirikeni amirei vauye ningirikeni amai varikuda kudzoreredzwa. Sabhuku Mapfudzana? Aa, sabhuku Mapfudzana asati ndaonana naye. Mawana sabhuku Chitunhu? Eh, ndakaudza wangu sabhuku Chitunhu. Ko vakomana natete? Ah, vakomana naatete zvinezvi havapa inini kumufamily menyu ndini mukuru ana atete vangu vakafa vese vangu varipo asi vemufamily havapo izvinezvi vepanext door saka imi mune short mukadzi wenyu imi anobva atsamwa zvekutovhara imba kuenda nenyaya dzemakuva haana kututa eh, kuenda isachi but kuenda kunorefresh otherwise pfungwa kutaura zvacho kana atombokusiyai ka inonzi eh, short divorce ka nekuti atombokurambai kuti amborongeka takumboenda kana one week kana two weeks nekuda here kwenyaya yemakuhwa imimi musina kugona kugadzirisa kuti ano mukadzi wenyu akatobva kubhilivha imimi kuti haazi chokwadi murume wangu angadai vanhu ava vari kumunyepera eh, pamwe munenge muchingocheka cheka kumavhileji ah, kwete mambocheka neuyo kutakishopo mambocheka naamai aiwa kwete ndimurume megera ariko kwachitunhu amai ndimune mune nyaya yese inini Kufungidzira kwenyu imimi pasina imwe nyaya uyu murume uyu angade kuurayira munhu dhora rewawa. Ah, inini zva Atizvo imimi ndimune nyaya. Tiri kuti imimi chifungidziro chenyu maroverwo akaitwa murume uyu anga ari pakati penyama nemupini achiroverwa dhora rewawa pasina imwe nyaya iri pakadaro. Handi Ndaive ndati Chokwadi zvinoita izvo. Kuda kuurayira munhu dhora. Pane nyaya iripo pakada. Amai munoda kuurayisa munhu. Pamusoro inini hangu munogona kudaro zvenyu asi inini nyaya yandiri kuziva ndeyekuti ivava kana vakarovana vakarovana zvavo inini handipo munyaya dzavo dzekurwa asi nyaya yangu muri kuona kusazviziva pamwe mamusingazvizivo zve nokuti zvinoitika kuvarume handiti shuwa zvinogona kunge zvakaitika kuti mukudanana kana kuti zvinogona zvasati zvaitika kuti pamwe hamusi kudanana avaingotaurana kuti asi chamakunoziva here chimoko ndichakupa here muchitorwirwa imi musipo moziva kuti varume vanozviita handisingazive zvangu Ai ndoda kudzoka mhofu pana amai avo nababa avo ndoda kuti vataure chokwadi ndofunga wanda akakuudza ini zoti handisi kumbokupai samoni nekuti ndiri mawitness handiti Ndoda kuti munyatsodzoka kutiudza chokwadi imi because imimi nguva dzamuri kuti murume wenyu akanga ari mumba imi zviri kundirambira handiti imimi baba imimi taurai zvakaitika zvakaitika ndizvozvo zvekuti Vakauya inenge ndakarara vakauya kutaura mudhara vataura neavo vachitunga nemudzimai wangu neavo. Imi manga masvika mumba nguvai? Ndiri mumba Makapinda mumba nguvai? Ndakapinda mapast 5. Ndakauya naKefa. Makapinda mapast 5 mazuva adokati? Eh, ndakavharira munhu ndakadhakwa ndakabva kwaitaura kunamo kwacho kunyaradzo. Ndakabva ndavharira munhu naKefa ndabva ndapinda mumba ndati ai ndadzokera futi kunamo andadhakwa. Ndabva ndapinda mumba. Ndabva ndataona mavhidhiyo nemwana tiona ndati ah sewawa mwezi wakauya ah ndabva ndarara. Atabva tababika kuti ah kudya ndizodya chara time time kana mangwana. Bikai mubve maita changu mochivhara. Iwe nyaya iri kunzi iwe wakaenda kumba kweavo uchinovanukira iwewe. Ah ah. Inoona usabvumika hayo mukadzi wako aripo handiti but iwewe unonzi wakaenda kumba wakanonoka ndopawakaona ava varipo nevanhu vawakaudza iwewe. Ya zvinogona kuti munhu akauya akabva ataura ini. Ngozi nyaya inzai mudzeka mukuru toda kutaura nyaya straight ka hanti dzisinganyatsoswera dzichitenderedza dare. Iwewe kunzi chakamutsa chimoto chese ichi rinowana nge risiriro zuva rawanga waenda zvako wakasvikora mazopinda kumba kuma 5 because nyaya inogona kuzotaurika hai but iwewe uri kunzi wakaenda wakanonoka dhoo kumba kwaamai avo pamwe uchivada handiti asi uyu anga aripo uchiudza vanhu iwe. Ya, unogona kudaro vanhu kuti ndini. Ndakapinda nadzo kakumba. Ona zvoitika. Hatidi kutenderedzwa nyaya. Handiti ka. Munoona kuzoti tihedu pangana kuti chi. Handiti ka. Pamwe wakaenda uchida huku. Iwe wakaenda rimwe zuvawo usiku. Handiti ka. Uchiudza vanhu iwewe. Handiti. Handimuona panapa muna kana mawitness muno. Tangoita kuti pamwe nyaya munoona muipfuma. But isu vanhu vanenge vatiudza nyaya totozovadeedza kana mairamba. Tiri kutaura kuti iwewe uri kunzi une munhu wawakaudza iwewe kuti ini ndakanga ndaenda waakumutsanangurira kuti wakaroirwe. Kuti wakanga waenda kumba kweava. Uchinonoka hameno kuti waivada here kana kuti munodanana handiti ka asi uyo anga ariko. Saka kuzoendwingwa kumba kwako yekunzi iwe wanga wakutivhiringidza iwe ava akutaura kuti iwe uri kuda chi mukadzi wako. Hazvisiri hauna here munhu wakaudza iwe nyaya iyi. Nezuro pandakakuona handina kutaura newe dzakawanda asi ndakakuti uri witness. Hauna here munhu wakaudza? Ko nezuro ndiani wakamutaura naye nenyaya iyi? Usataure zita. Hakuna munhu wakamutaura naye. Zvainzi nezuro? Nezuro aitonzi ambotaura. Anga atomutaura nemunhu iye. Usataure zita. Nezuro nemunhu waunonzi wakataura naye iwe uchitonzi uri kutonwa mapiritsi. Wakatoratidza mapiritsi anenge anzi anenge magurufe. Asi kwati. Wakamuti chii? Mapisi acho ngagera ati mapisi. Waitaura naye ka iwewe. Wana zvoita nyaya dzimwe nekuti pasina nyaya dzechipini. Hatidi kuti vanhu vanotemana nematera munze. Hatidi kuti vanhu vanotemana nematemo kuti tikuudze kuti uyu ndiye atiti zvakati uyu atiti zvakati uyu atiti zvakati uyu atiti zvakati. But iwewe usazofamba uchinyepera vanhu kuti wakarohwa nenyoti wanga wasvika kumba kweava. No ndizvo wakaudza munhu iyeye. Ndisati ndakuudza iwe. Ndiwe wakamuudza kuti ini ndakanga ndaenda handiti ka ndobva ndasvikoona uyo ariko ndozvandakaroverwa. Saka musade kuti zoti tamunoona kuzopedzisa makufunga. Naiwe chama. Yo, uyu murume uyu akazokurova kumanguva iko. This kuma one. Kuti maone pakabva ipapo ndabva kwasabhuku ipapo ipapo pakabva ipapo. Sabhuku ati ah inini nguva iyi nyaya. Wakarova kangani wewe? Ndarova katu. Katu. Aiwa musi iwoyo wakarova katu. Pa ipapo musi iwoyo. Kunzi shamu shamu. Shamu shamu. Hauna mumwe musi wakwamborohwa futi uchiroerwawo. Kumba mayambotaurwa nevava. Ava ndivo vakati ngotiza iwewe vakakutera. Vakauswa kuramba akatoitaura. Chokwadi ndo yandakamurova kwete shamhu yese Mbama iyo. taura kana kumapurisa Ndaka- ndaka- zvekurohwa nedanda zvese izvi ari kutonyeba. Kwasabhuku makasvotaura nyaya iyi. Ah sabhuku ati vati sabhuku enda kumapurisa nekuti nyaya haitongeki. Eh, asi mai ungasvoti maroverwe. Ndamu enda amusananguri. Kuti maroverwe chii? Ndaroverwa kuti kwanzi ndikudana nemukadzi wake. Mukadzi wake Mukadzi wa ah. upi? Wezi amene notare nyaya iyi amanyisi Imo munomu mune vanhu vakawanda kusanganisira tese tese vakadzi vedu vakaudzwa zvakawanda zvemakuhwa ekunzi tinodanana nanhingi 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 havana kumboenda kumusha kwavo. Wenyu akaenda kumusha kwavo akabata chokwadi chekuti pane zviri kuitika. Handina kuti akaenda kumusha zvekuenda zvekuti hatichadanana kwete. Izvozvo kuti kutofonderana nawo tichitoningirina vari kutodzoka pamwe nhasi chaindowana vavako kana kuti mangwana vanogona kudzoka. Baba, kana akatoenda kwe 2 minutes nekuda kwechikonzero icho chichi ndozvatiri kutaura nezvazvo izvozvo. Dai kuti chokwadi chekuti mukadzi akanzwa kuwa amboenda. Nyaya ndiri kungoda hangu ndeyekuti nyaya yenyu muchazoiita kwekupedzisira futi. Manyatsotitorera time ka mambo achauya yenyu iri kupiwa judgment nhasi mambo kana vazouya garai pasi timboita dzimwe. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors, and businesses with quality ceiling, wall skimming, and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housted Brothers in Gweru.